vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: anzi makadii zvenyu mukomana, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma, nyaya yangu yakamira sekudai so: ndiri murume ane makore 37 ekuberekwa uye ndine mudzimai wangu zvekare ndine mwana wangu 1. So mukoma, handizivi kuti dambudziko iri randiri kusangana naro rakatanga sei, but zvakatongotanga kutongouya all of a sudden, because ndakatanga ndicharoteswa ndikati hope idzi handichanyatso kurangarira gore racho, but let me estimate ndingoti ndakatanga kurota hope idzi muna 2018. ndo pandakatanga kurota ndichiwanyanya kuita bonde. Ndakatanga ndichaita bonde neumwe mudzimai, but mudzimai uyu wandaipota ndichiita bonde naye ainge achirakidza kuti mudzimai weumwe munhu, but body yake yainge isiri natural, aita sekunge ngirozi because aiva nemapapiro, but mapapiro awa ndaisakwanisa kunyatso kumaona. Ndaingonzwa zvezve zvekuti kana achiridza mapapiro ake ava kubhururuka paya, ndo pandaibva ndanzwa kuti munhu uyu ane mapapiro, haasi munhu ari normal, inenge ngerozi. So ndiye munhu wandaingogara ndichirota ndichiita bonde naye. Then ndakabva ndazomboita nguva refu mukoma, nguva iyo yandakaita yekuti ndaisakwanisa kutombofadza mudzimai wangu pabonde zvachose. Takatomboita nguva nayewo mudzimai aigara achingokomplaina achindibvunza kuti ko what was going on, asi sezvisinei mudzimai wangu haana kugara ambondirasa, akangoramba zvake akamira neni even though ndainge ndisina simba pabonde kudaro. Then ndakazoti hope dziya padzakapera mukoma, ndo pandakabva ndaona kuti sikarudzi yangu yainge yava kushanda. Ndikabva ndaona kuti zvinhu izvi zvainge zvichiitika kwandiri zvainge zviri zvinhu zvemweya, zvainge zvisiri zvinhu zvainge zviri physical. Asi ndakabva ndazongozvinetera mukoma, ndikabva ndati sezvo mukadzi uyo aigara achiuya kuzoita bonde neni ainge ava kusauya kwandiri, zvinoreva kuti everything had returned back to normal, nothing was going to happen again. Saka ndakatombogara kwenguva refu ndisingaroti hope idzodzo dzekurota ndichiita bonde. But what shocked me mukoma ndezvekuti ndakabva ndazotanga manje kurota munhurume uyu aiti akauya kwandiri aiuya achiita sekunge munhukadzi, zvekuti anenge atori nemazamu, atoriwo nechimiro chakanaka, chimiro chemunhukadzi. Then taizoti paya tabatana paya pakuzoti tava kuda kunoita bonde mukoma, ndaizovhunduka because pandinenge ndichiti ndiri kuda kunobata sikarudzi yake, ndaibva ndaona kuti ndinenge ndakatobata sikarudzi yemunhurume. Zvinhu izvi zvaigara zvichindivhundutsa ndiriko kuhope ikoko, asi chaindivhundutsa ndechekuti ndaizoti paya kana kuri kuzonzi ndinenge kuramba ndichingoda kungobatana naye, munhu uyu aibva azondibata chibharo ndiriko kuhope kudaro, aitondibata chibharo sekunge anenge achitorara neumwe munhukadzi, anenge achitondibata chibharo achitondiita sekunge ndiri munhukadzi. Zvinhu izvi zvakaramba zvichingoitika mukoma, apa ndainge ndakangozvichengeta mumwoyo mangu ndisingazivi kuti kana ndikada kuudza umwe munhu ndinotanga kumuudza ndichiti kudii, ndinoita zveungochani kana ndakarara. Saka zvakaramba zvichingondishungurudza mumwoyo mangu kudzamara mukomanashi. Mafeelings angu nawo ava kutotanga kutochinja. Izvi ndakatanga kuzvinotisa. This was after madam vasuggesta kuti we were supposed to spice up our relationship. Saka zvatainge tava kuita ndezvekuti either inini ndaigara ndadownloada mamovies aya evanhu vanenge vachiita bonde kubasa, sezvo kubasa kwainge kuine wifi yandaishandisa. Then ndaingoya ndobva ndamakopa tobva tatomaisa muUSB, taizotaimira kana mwana wedu arara tiri mumachira zvedu tobva tazotanga kuona mamovies aya. Saka ndakazoti one day ndichiscrolla mukoma, mukunoscrolla muya ndo pandakabva ndazosangana exactly neumwe mukadzi uyo wandaigara ndichingorota, mukadzi anenge ari mukadzi chaiye, but sikarudzi yake ndiyo inenge iri sikarudzi yemunhurume. Mukoma, ndakabva ndanzwa hana yangu ichirova, not kurova
zvezvo zvekuti zvinhu izvi zvandiri kuona it is very wrong. Yaitorovera kutoti dai ndakwanisa kuona even more. Ndakazotanga kuzoopena ende ndakatoti ndavhura website yacho yakabva yatondibvunza kuti uko kwandiri kuda kuenda uko ndichanosangana nemamwe mavideos ekuti anenge ari mavideos evanhu vanenge vachiita bonde vari varume voga. Do I accept that? Ndakabva ndaaccepta mukoma ndokubva ndazoendeswa kuwebsite kuya apa. Ndakabva ndatoona kutoti yainge iri website yevanhurume vainge vachiita bonde vari voga. Saka ndakangoti ndichingoscrolla mukoma ameno zvakatanga kungoita sikarudzi yangu yakabva yatanga kubvumira. Ndakabva ndakasika ndikabva ndadzima foni yangu ndikati this is not what I want to happen in my life. Inini ndiri munhu ane mudzimai zvekare, ndiri munhu anochiva vamwe vanhukadzi, handichivi vanhurume. Saka ndakabva ndamake sure kuti each and every time pandinenge ndichidownloada mamovies iwawo awo anenge achisuggestwa navadzimai vangu, ndinomake sure kuti kana ndikaita come across any video rinenge richizondiendesa kuya uko kwandainge ndakamboenda, I avoid it at all the times. Asi sezvisinei mukoma ndaizongokaruka ndazongobaya foni ndobva ndazongoenda ikoko kumawebsite ikoko. Ndakazoti one day ndiriko kubasa mukoma ndikabva ndazozvibatsira, and joy nepleasure yandakazonzwa mukoma mushure mekunge ndaizvibatsira ndakatarira mavideos evanhukadzi avo vari very confusing kuti iye anenge ari munhukadzi but anenge aine sikarudzi yechimunhurume. Zvinhu izvi mukoma zvakandifadza, it gave me great pleasure. Asi mukoma I regretted. Ndakazombogara makore akati one day ndisingadi kana kumbotarira mavideos awa ebonde because ndainge ndichitya kuti kwazvinozondisvitsa kwacho zvinozondisvitsa kwandisingadi. Then mukoma ndakazongotanga kungoscrolla on the internet ndichingotsvakawo magroups evanhu ava vanoitawo zvekurara nevamwe vanhurume vabii yavo. Then mukoma ndakabva ndazojoina rimwe group but chinondivhundutsa mugrupu iroro mukoma ndechekuti ndinoti kana ndirimo mugrupu imomo kana ndikangotarisa vanhu vanenge vachikomenta on several topics vanhurume, ndinotoona ndichitotorwa moyo wangu nevamwe vevanhurume vanenge varimo mugrupu imomo. Zvinhu zvandinotoona kutoti zvinhu zvisiri natural. I have never acted on these feelings mukoma, and I pray to God kuti dai ndakwanisa kusvika murufu ndisina kana kumbogara ndaacta on these feelings, because ndinotoona kutoti haasi mafeelings akarurama, mafeelings asina kururama. Ndinongonamata ndichingoti dai Mwari makwanisa kundidzikinura, dai Mwari makwanisa kundireskiwa, because zvangu mukoma hazvisi zvekunzi ndakazvarwa nazvo. Asi chakatoitika ndechekutoti zvinhu zvandakatanga kurota, zvinhu zvekuti ipapo pandakarota ndichiita bonde nengirozi iyo, zvinhu zvekuti ipapo pandakatanga kurota ndichiita bonde nengirozi, dai ndakakwanisa kutsvaka umwe munhu wekuti dai ndakamuudza kuti zviri normal here kuti unorota uchiita bonde nengirozi. Zvimwe kuda ndikadai ndakakasika kubatsirwa, but zvaitoita sekunge zvinondinakidza because ndiriko kuhope ndaitonzwa sekunge everything is happening in real. Kudzamara ndazotanga kusangana neuyo mukadzi uyo ainge aine chimiro chainge chakaita kunge munhukadzi, but later on tichibatana kudaro ndaibva ndazoona kuti munhu atori nesikarudzi yemunhurume uyo aizondibata chibharo. I have never acted on my feelings, and I pray to God kuti I will never act on them. Ndava munhu wekuti at all the times ndinoavoida kugara ndiri munzvimbo yekuti ndinenge ndiri padhuze nevamwe vanhurume. Ndaitombotamba bhora chairo mukoma, asi I have avoided that because ndinotya kuti zvimwe kuda paya patinenge tiri mumawashing rooms tapedza kutamba bhora, pamwe ndinozobatwa nemwoyo kana kutobatwa nemweya usina kunaka. Saka I have avoided all gatherings whereby isusu sevanhurume tinenge tichingohenga out takapfeka kana tumashoti kana kuti takaita sei because of these strange feelings. Saka ndauyawo padare renyu ndikuda kungozivawo kuti hakunawo here akambosangana neizvi zvandiri kusangana nazvo, uye kana ariko akambosangana nazvo izvi zvandiri kusangana nazvo, munhu iye akazozvikundawo sei, ndo zvandiunzawo pano paplatform penyu. Please do not judge me.
I never asked for such a thing to happen in my life. Mudzimai wangu ndinomuda nemwoyo wangu wose, ende hakuna umwe munhu wandinoda kunze kwake, asi mweya uyu wekuchiva vanhukadzi ava vanenge vari vanhukadzi at the same time vari vanhurume, mweya iwoyo watadza kubuda mandiri. Please help me, please help me. Zvimwe kuda ndokutotanga kutopenga kwacho, kana zvichinzi vanhu vanopenga, maybe inini I am one of them handizivi. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Saka mukoma vedu ava vanga vachiti ivo hanzi vane mafeelings hanzi mafeelings ema-transgender. Hanzi ndikaona munhu anenge achinzi is a transgender, then I have feelings for him, and I don't know kuti why zvichiitika saizvozvo kwandiri. So I have been hiding this stuff and I don't know if I should come out of the closet. And ndoudza mudzimai wangu here, should I tell my wife that I have feelings for other men, or should I just remain quiet? Ndongoramba ndichingoshingirira ndiri mumarriage. Hey, zvakangoma hazvo veduwe. Please let us try to speak with him in the comment section. Regedziai vatenda panyedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nashi, please post for me nakavigawo chitupa changu. Inini zvaizvezvi mukoma ndinewo vamwe sekuru vangu avo vandakaisa muhari. Sekuru vangu ava vari ku-UK uko, havana nguva zvavo yakati wandei kubva zvavakaenda, havana nguva vaenda ku-UK ikoko. Saka vakaendawo ku-UK kubudikidza nema-COS acho awa anga achimbopiwa vanhu, but ivo vakaita lucky kuti he was amongst the first people to go to the UK, and vasvika ikoko zvinhu zvavo zvakabva zvatotanga kutovafambira. Pasina kana nguva takabva tatoona kutoti ya shuwa mari yakanaka, mari inochinja munhu. Sekuru vainge vari munhu ainge achitongozvitamburirawo zvake vari nesi kuno kumusha, vakangosvika nekutonzwawo tava kutoona, vakangosvika kuya nekutotengawo kamotikari kavo kainge kakanaka, munhu achitotirakidza mapictures achitorakidza kutoti upenyu hwake hwainge hwatochinja. Saka ndakabva ndazotaura navo sekuru, ndini ndakatovapa idea iyoyo, ndikabva ndati nhai sekuru, ko zvinoita here kuti rather than kuti munge muchirarama kaupenyu kanoratidza kuti kaupenyu kanonakidza muriko ikoko, then kana mazodzoka kuno kumusha mobva mazongotanga kurarama that same lifestyle, madii maita kuti munge muchivaka. Saka sekuru semunhu wekuti vakarambana nemudzimai wavo gogo, vakabva vati muzukuru chido ndinacho, but sezvaunongozivawo kuti inini pacho pekuti ndingati ndinokwanisa kunovaka kwakati handitomborina, saka handizive kuti ndingazvifambisawo sei muzukuru. Then mukunotaura nawo sekuru ndakabva ndati sekuru, imimi madii mangoita plan matsvaka stand kunoku. Sekuru vakabva vati it is fine, iwewe muzukuru ndava kukupa task yekuti unge uchinditsvakira stand. Kana wanditsvakira stand, then ndichange ndichizongokutumidzira mari and you just make sure that everything is kept in the books, you record everything. Ndikabva ndati zvakanaka isekuru. Saka kuno kwatigere ndakabva ndazotaura naSabhuku. Sabhuku vakabva vati it is fine, nekuda kwekuti sekuru ava vainge vachivaziva. Zvadaro mukoma Nashi, sekuru vakabva vazonditumidzira mari. Saka vakati vanditumidzira mari pasport, the initial sport iyo yainge yakapikwa up naSabhuku, pakabva pazoita zvekare umwe bhaya uyu ainge aine mari yainge yakawanda than mari iyo yantainge tapa Sabhuku. Saka Sabhuku vakabva vazouya kwandiri in secret, vakabva vati zvandinoda kukuudza iwewe chiregedza kuudza sekuru vako. Ndikati ko chii chaitika nai baba? Ivo vakabva vanditi pane munhu andi approacha ari kuda stand. Pastand paya pandakachekera sekuru vako pane umwe munhu ari kuda munda iwoyo nemari yakati. Ndikati zvinoita here kuti kana matengesera inini munda iwoyo then mobva mazowana zvikari umwe munhu, handiti munofanira kuti munge muchizomuudza kuti munda uyu wakatotengwa kudhara? Ivo vakabva vati pane problem because munda uyu uri padhuzesa nemashops, saka munhu uyu anokwanisa kuzotounza development muarea. Ndikabva ndati zvakanaka, saka manga muchisuggesta kudii? Ivo vakabva vazoti inini kati yandichawana, kati iyoyo ndichangoita half newe. Ndakabva ndazovabvunza kuti right, kati yacho inenge imbori kati yemari? Ivo vakabva
vati ndichatora 500 iwe wotora $500. Mukoma, imari yakawandisisa kuno kumusha iyoyo yekuti unongoiwana out of nowhere. Saka vakabva vazondidzosera mari yangu iyo yandainge ndakavapa ndichitengera sekuru vangu stand plus ka 500 on top. This was a nice deal. Sekuru handina kana kumbogara ndavaudza kuti ndo zvainge zvaitika kuno. Sabhuku vakabva vazoti ndichakutsvakira umwe munda. Apa mari ndainge ndiinayo mumba. Mari iya mukoma ndakazosvika pakuishandisa ndichida kuzamawo kungorovawo tumapindauko twangu, but zvinhu hazvina kuzofamba nemazvo ndokubva ndazonyura. Saka ndakazodzokera kumba kwaSabhuku ndikabva ndavaudza kuti chingonditsvakirai anyway that you can have a place for me, kuitira kuti sekuru vangu vasazoramba vachingondinetsa. Sabhuku vakabva vazononditsvakira zvekare umwe munda, but it is in an area that is not very good than uko kwandainge ndakambowanira sekuru vangu munda. Asi sezvisinei, sezvo yenge iri stand yakachipa, ndakabva ndangopa Sabhuku vaya mari iya tikabva tatosila deal. Sekuru handina kana kumbogara ndavaudza kuti izvi ndo zvandainge ndaita, but guwa rakabva razofamba. Pane umwewo akazongoita dzungu ndokubva azoudza sekuru kuti kwacho kwandainge ndakavawanira munda hakusi kunzvimbo kuri bhoo, kunzvimbo kwekuti kunyange uchida kuzovaka kunonetsa because it is not easily accessible. Tingangoti it's almost mugomo chaimo. Ikoko ndo kwandakazochekerwa naSabhuku kumapeto chaiko kwekuti it is not accessible that much. Sekuru vakabva vazotanga kuvava, vakavava chaizvo. Apa ndikabva ndatoona kutoti yainge yava kutaurwa nasekuru ndinokwanisa kuzotogumisidzira ndasungiswa nasekuru. Saka ndakabva ndazomhanya mukoma, ndikabva ndazonotaura nevamwe madzibaba avo vanongoitawo zvenguo tsvuku. Vakabva vazondichaja mari yavainge vachida. Apa mari yacho ndainge ndisina. Ndakabva ndazotanga kuzotaura nasekuru mune zvakanaka. Sekuru he forgave me, ndokubva ndazovakumbira mari. Ende sekuru ndakati ndichivakumbira mari, I never asked for a lot of money. Ndakangovati sekuru, pane ma1 andapinda, ndiri kukumbirawo kuti munge muchingonditsvakirawo 10 US. Vakabva vati 10 US zvino haitumidziriki. Ndikabva ndangoti chero yamunenge manditumidzira ndokubva vazonditumidzira iri 50 US. Ndakatora mari iya ndikabva ndazoenda nayo kuna madzibaba vaya. Saka mari iyi mukoma nanhasi uno irimo mune imwe hari iyi inogarapo pamba pamadzibaba ava. Takati mukoma tichiita munamato wacho, ivo madzibaba ava ameno zvavakaita. Ndakangokaruka ndaona kuti muhari muya mainge mava kubuda chiutsi. Ndikabva ndazonzi ndinge ndichireverera zita rasekuru vangu avo vari kuUK muhari imomo. Ndikabva ndazotanga kutaura zvose zvandainge ndichida. Ndakabva ndazoti sekuru, handisi kuda kuti murambe muchingondinetsa nekuda kwemari iyo yamakanditumidzira. Ndakatokutengerai stand, chingobvumai izvozvo, gamuchirai nekuti ndo zviripo. Zvekare handisi kuda kuti imimi neni tinge tichizokonana zvekare. Ndikuda kuti tirambe tichingowirirana sekunge hapana kana zvakamboitika pakati pedu. Ende ndikuda kuti inini murambe muchingovimba neni, murambe muchingonditumidzira mari, nekuti ndikuda kuzokubatsirai kuvaka imba yenyu. Mukoma zvadaro hapana kana kumbotora nguva yakareba. Then sekuru vakabva vazotaura neni, vakabva vati muzukuru, ndiwe wandinovimba, ndikuda kuti unge uchizondibatsira, unditsvakirewo munhu anokwanisa kunyatsondidrowera plan yekuti imba yangu even though iri mugomo ikwanise kuzonyatsokubuda iri imba yakanaka. So mukoma, sekuru vangu vari kutondivimbisawo zvinhu zvihombe. Ende mari dzavanonditumidzira dzimwe dzacho ndinobva ndatswinyidzira. Mamwe maprizes ndinoita zvekuovercharge maprice. Kana vakandituma kunotarisa chinhu chinenge chichiita $20 inini ndinobva ndazovaudza kuti chinhu chiya chinoita $35 like recently vakandiudza kuti ivo vanoda fridge yesolar, so I had to go and get it. Saka ndakabva ndazovaudza mari yainge iri pamusoro zvekuti neniwo mukoma ndakabva ndazotokwanisawo kuzototenga kainveta kangu. Changosara ndechekuti ndinge ndichizongotenga masola pamba pangu panenge patova nemagetsi. Ndo confession yangu iyi mukoma Nashi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu ansekuru vangu vari kuUK. Saka izvi ndo zvandiri kuita sekuru vangu. Apa ndava kutodevelopa pamba pangu. It's a painful thing that is happening kuti iwewe unenge uri kudiaspora ikoko, then uchitumidzira hama mari,
uchiti hama iri kundibatsira kuita madevelopments pamba pangu, izvo munhu ava kutoplana kutoti pake pamba pange pachitoti ngwengwengwe nemagetsi. If anything happens kwauri ikoko uriko ku-UK, then wobva wazodzoswa kumusha kuzoti uzoti pamba pangu woona kuti pamba pako hapana kana anything. Apa obva wazoona kuti dzimwe hama dzinenge dzakatoprogressa already in life. Zvakangoma apa hanzi sekuru ava vakatoiswa muhari, mari yacho yavakatumidzira hanzi irimo muhari imomo ndo inova controller. Hey, zvakangoma hazvo vedu we.